Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera ngechikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, nhasi musi wa18, musi WeIndependence, musi watakaona kuzvitonga kuzere, musi watinorangarira magamba, musi watinopemberera vakafira nyika ino. We salute you. We salute you. Right, tiri pakati pekusaluta magamba kudaro, vamwe vanenge vachitovhura hombe chaidzo zvokuti unoshaya kuti hombe idzi kaidzi dzavari kuvhura idzi chii chinenge chichimbonyatsoitika. But yei mawani, sezvamunoziva isusu pachitubu tinoshanda nedingindira rekuti chii, rekuti umbowo. Isusu tinongoya neevidence yakakwana, toita sei tokuratidzai, moita sei mozvionera mega. Kuzoda kuzvitenda kusazvitenda kuita sei rinenge ratodhirama, but umbowo mune maita sei munenge mauona. Zvanzi naMkoma Simba Chikanza weZim-I, Mnangagwa was a fake soldier. Samburu wafati. Mawani chaiwo. Mawani. Saka zvisinei ndoda kuti ndiplay, ndakuratidza screenshot, ndobva ndakuratidzai video randinaro. But tisatapinda futi muvideo nescreenshot iri, ndoda kukuudzira kuti ndine imwe futi nyaya yandinayo iri kupisa yandiri kudzoka futi nayo panapa. Saka gara wasubscriber, wabaya notification bell so that you don't miss out panyaya dzinenge dziri hot kudai so panapa. Ndoda kukuratidzai ichi screenshot. But before I do that, ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pasi apa. Kana une nyaya yaunayo yauda kuita sei, yauda kuti tifambise, ndibate, namba dzangu dziripo pasi apa. Kana pane imwe nyaya iri kupisa yawafunga kuti mafollowers epachitubu anofanira kunge achiziva nyaya idzi, but inenge yajamba DJ Holly, ndibate chii panamba idzodzo ndikandira link, toita sei toona kuti dziri worth here kumhangara. Right, screenshot iro riri apo iri rasimba chikanza zvikanzi Mnangagwa was a fake soldier. War vet Karen Kazingizi reveals in this unchallenged account that after studying law, he was also recruited by Robert Mugabe to replace those who were fighting the war. Hanzi vapedza kudzidza zvidzidzo zvavo zvekuita lawyer, zvekudzidza mutemo, vakabva vatorwa navaMugabe, vavadzidziswa, vatorwa, vavarekrutwa. Kurukuruta kuita sekudzidzisa yeshone not netse, but ndizvozvo zvandada sei zvandoda kutaura, nditika to replace those who were fighting the war. Mawani pakaipa. Munongozvionerawo mega, hamusazoti Hola akazoti chakazoti chikazoti. Aiwa baba, isusu tinongoya neumbowo baba sezvazviri. Takuratidzai mozvionera mega kuti mawani. Saka tada tipinde mukavidhasha, tapinda mukavidhio wotsiya comment wotiudza kuti what do you think about this. Anditika and war vet Karen Kazingizi, this was a clip ra 2022. Yeah, let me just check before I tell people. Yeah, this was a clip at 2022, 25 February 2022.
Yeah, so Mr. Simba reposted this. Ndoda kuplayera izvo manje manje moita sei mozvionera. Siya comment mucomment section wotaura kuti zviriko here izvi kana kuti hazviko. Ini changu kungoya nenhau. Saka ndida kuzoti makomuredzi aya ari kunzi aenda achinocheka maoko epovha kuti wazobhuta panapo uchiita sei. Makomuredzi ere kandi vanhu vamugabe vakatora kubva kwaSmith mamercenaries akuvapa nyembe dzehorobhetera vachiipisa identity yedu. So that's one other thing. We are working on our identity. We are not trained to be this ugly evil people that the whole nation now thinks that we are. Makambotuona where resource. Makaisirwa kumberi kwenyu Mugabe wanted people who could support his personality cult. Vanhu vanofa vakamutenda kuti zveshow kandibvisa anachiyango tesinawo kuhundova ndio the richest of them. He was the comrade one of mukutaura dzakasvikopinda Mugabe in 1980 akatrain masiso. Even though vakuru vacho ngvari majeri ananya kuti muna muzinda vari kupi. Emerson Mnangagwa is one of them. Vakapera kufa. Comrade Emerson wakaburiswa mujeri according to the history and reasoning. Vaburiswa mujeri havana kusvika kudzokera kupati vakasvikotanga kuita law handiti. Vaita law vakazotorwa kuita Mugabe abvisa vamwe vese vanga vachibva kunda. When the war finished, vakanopedzisa hondo Comrade Mugabe. Vanhu vakavasarudza kumuganga declaration chititungamirira pahondo akanga apedza kuvatema wese zvaakazosiyana nagama toxin anachi mafunction asingapera. Akapedza kuvatreza vese kutanzi vapanduka. You know, we don't have to end up telling the truth, but I think the youth deserves to know the truth. Hanzi, we don't have to end up telling the truth, but I think the youth deserve to know the truth. Ndoba Hanzi full clip iri apa pa Zim Eye apa. The full video is on Zim Eye. Ndo ya Mkoma Simba ndo vanenge vachiita zvinhu zvacho, ndo vari kunyora zvinhu zvacho izvozvizvi, ndo vari kubuditsa umbowo hwakadai so hwanga tisingazive isusu vechidiki. But mirada kuti ndidzoke kumashure apa munyatsopateerera apa munyatsonzwa kuti how far, yeah, because mawana inzwai apa Hanzi Comrade Emerson came out of prison according to the history I know. After coming out of prison, he went over to study law, isn't it? Havana kuzodzokera kuhondo kana kuti havana kuenda kuhondo. Handizoziva zvanga aenda aita mudiki panyaya idzi. Pandangosangana nadzo pachitubu tinouya nadzo sezvadziri. Moita sei mozvionera kufuka kana kuwarira zvazvekwenyu izvozvo. But the bottom line is ndeyekuti nhasi it's 18 inonzi 18 April and we are celebrating magamba akatifira. Tambo masaluta, let's salute them again. We respect you and then we salute you. Tinokutendai, right? And so without wasting much of your time, rekandibaye ndinogadzira rimwe clip pane imwe nyaya futi iri hot iri kupisa yabuda nekuna Mkoma Simba ikoko futi yandikufanira kudzoka nayo. Ndakakuudza kuti gore rino igore rezvinhu zviri kuputiswa, zviri kufumurwa, zvakavanzika zvanga tisingazive, zviri kungonzi zvese pachena bvu, wotozongoshamiswa kuti ndizvozvo here izvi. Saka nyange zvikanzi ndezvekunyeba, zvikanzi ndezvechokwadi, zvikanzi ndezvechii, aiwa isu totangosanganawo nazvo, touya nazvo tokupai imono kuti bo here kana kuti bo here. Handitika. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, ndikukuti thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Thank you very much for subscribing. Bye for now. Tosangana mvideo rinotera.